tichiri nematarira tisata kusiyai ndoda kunyatsonzwa kuti mukuru wangu sei akasarudza kuti akuJohani Masowe vaparidzi vaJesu. Ndo pandine nyaya napo kuti inini wacho ndichamutera here kana achingapedza kutaura kana kuti ndicharamba ndiri kwaakandisiya. Rikaitidzwa kuti zvinofamba sei. Ane nyaya ataura yekuti iri sangano iri rakataura kuti vana vaende kuchipatara uyezve vana vaende kuchikoro, isusu vacho hatibvumirwi kuenda kuchipatara. Saka takuda kunzwa kuti achati kudii mukuru wangu uyu panhau yaataura uyezve ambobata Bible. Saka ndoda kunzwa kuti sangano iri riri kufamba sei. Mungakwanise ri baba unditsanangura kuti nhau iyi iri kufamba sei. Ndinotenda. Sewe mwana wangu baba Bright ndinoziva kuti wakadya mapiri wakaenda kuchikoro. Zvatukuita zvose panapa tikuzviita nekuti takaenda kuchikoro tikafunda. Ndizvozvo. Asi mwadzokera nhasi mangwana nhasi ndochina naye. Ndizvozvo. Sabata rokutanga na 3. Zuva remarunda mashanu. Remarunda mashanu. Rabuda totanga 12:02 izvozvo. Kana masvika kuzuva remarunda mashanu manje. Makusvika mchitaura kuti vana havatenderwe kuenda kuchikoro. Asi zvapedza kunzi havatenderwe kuenda kuchikoro, imiposhi makaenda kuchikoro. Piri makutomhanya anotsvaga fees dzekuti vana venyu vaende kuchikoro. Asi masiya mafurira vamwe kuti venyu vana musavaendese kuchikoro. Mazviona kuti tikurarama nekuparidza nhema. Saka panotozoita mweya mutsvene uri musangano raJohani. Unotozoti tine muteuro wevana vezvikoro. Unotaura kudaro. Amen. Kuti vazarurirwe njere. Asi mutumwa wechichiyo tichiti akati vana vaende kuchikoro. Nekuti imwe nguva saka already zvapokana ichokwadi. Vachiti vana vese musi wesvondo ngavauye vaitirwe muteuro nekuda kwokuti vari kuzvikoro. Ichokwadi. Asi ukuti tasa kudzinda racho tiri kuti vana havatenderwe kuenda kuchikoro. Izvozvi mukarwara mukaita kolera, mukaita malaria, mukaita covid, hakuna muteuro wandakaona muchiitirwa uchiitwa vanhu uri kurapa kolera. Asi munhu anonzi iye ngaaende kuchipatara. Aenda kuchipatara, isusu kuno tobva tatuma vaprofiti nevadare kuti handei tinoita munamato. Tobva tanopfugama muchipatara, muri kunzi hamutenderwe, muri kutoenda mweya wacho uchinopfugama imomo uchinoitwa munamato kune zvakarambidzwa. Saka zvakangondipa muono kuti zvose izvi tiri kurarama nhema. Ngatifadzei Mwari, ini sesarudzo yangu ndifadze Mwari, ndirarame chokwadi. Ndinotenda. Baba ndiri pamwe pandoda kunzwisisa panyaya yeBhaibheri pamataura. Nekuti vamwe vachitaura vanoti mari dzotichidzinzwa dzaiti vamwe vanoti Bhaibheri munya. Asi Bhaibheri riro zvekare riri kushandiswa nemamwe makereke zvimwe zvitendero zvakati wandei zvichiteera mariri. Asi kuchishanduka richinzi munya. Ndingakwanise here kuziva baba kuti hakusi kutotukwa here kwaitwa iri shoko, ndakutoriti iri shoko nekuti riri kushandiswa nezvitendero zvakawanda. Imimi sei makazosarudza kuritora Bhaibheri kuriisa muchitendero chamava ichi? Ndinotenda. Izvozvi pamataura kuti Bhaibheri munya, mataura makatorerudza. Ndine pandakasvika pandakanzwa zvichinzi Bhaibheri chikwambo. Wabata Bhaibheri watoromba, wabata chikwambo. Wabata chikwambo. Rine mutukirwo warinoitwa wakatonyanyisa. But mchizozvicherechedza munoona Johani 1932 anga akubata Bhaibheri ripi? Iroro. Kuti ane mistake yaanga ave kukorekta. Ndikada kupatsanura chinhu chinonzi munya. Zvaitaurwa zvinzi munya, zvaitaurwa zvichinzi Johani auya mweya mutsvene wauya kuMasowe ndo mumwe chete wakanyora Bhaibheri. Saka zvauri mweya mutsvene mumwe chete wanyora Bhaibheri, chiregai zvenyu kuverenga Bhaibheri nekuti mweya mutsvene wauya tinawo. Asi ndakazoti ndakagara ndakatarisa vaitaura vachimhanya pagwanza paiva vachitaura vachiti ndiri mweya mutsvene. Ndakafunga kaviri kuti ndore mweya mutsvene wakanyora Bhaibheri kana kuti ndibaba vaguta zvavo magaga vakumhanya mhanya vachitaura zvavakutaura.
sekuti ukatora mweya mutsvene iwoyo wekutaura ndotora Bible for example Bible randinaro panapa ndoti izvozvi ndiri pana John 3 verse ya 5 ndobva ndati Ishe ndakumasoro kwekwe mweya mutsvene unotonzi Ishe ndizvozvo asi toziva kuti Ishe ndimwari ari kupi ari kumusoro ari kudenga imi mukabatwa nemweya mutsvene isu tobva tatopfugama chiti mwari wedu mauya mubva madayira nemufaro kubvuma kunze mwari izvozvi kutora nzvimbo yaMwari tichiisa pamunhu ndizvo nai zvobva zvanzi ndoda kukukomborera ndikaona zvafamba ndobva ndati ndakomborerwa naAndiriya haasi kuti Mwari vandituma kuti ndapiwa makomborero ako naMwari kuti ndapiwa naAndiriya ndapiwa naGnatsio ndapiwa naMaindos chiti kuti aiwa zita raMwari ngatiritungamidzei zita raJesu tikaritungamidza zvoroshe zvamakaona pakanyorwa kunzi vaparidzi vaJesu ngativei vaparidzi vaJesu kwete vaparidzi vemazita engirozi vaparidzi vevaprofiti amen. Saka muchidimbu Bhaibheri ishoko raMwari rinorarama rakange riripo zuro ririko nhasi richaveko nemangwana asingaperi pane pakanyorwa kuti Bhaibheri kumavambo kwakanga kuine shoko iro shoko iri rakanga rina Mwari iro shoko iroro pachezvaro ndimwari amen. Saka ukaona wangopokana naro wapokana naMwari apokana naMwari ndiye antichrist saka mukaona vose vanoti Bhaibheri chikwambo vakwazise nemufaro muchiti kwazwai maantikristu ndo definition yakajeka kuti uyu ndiye antikristu mupokani waJesu ndaiko kuye ndakanzwa musi pachitoparidzwa zvinoshamisa zvichida makazvinzwa kuti Jesu kumasowe avatende kuti Jesu akafira zvitatu zvedu zvinonzi Jesu waitodawo kurarama Jesu akaita wakupondwa asi kurarama achitori neshungu ararame. Saka patinonamata paipa patinosumuka tapedza kunamata chidaiso maoko paipa hanzi tenge chitaura kuti handina ropa rangu ina handina mhaka handina chekuita nekurayiwa kwaJesu mazviona kana vachena vatikurambidza kuuya kuzonamata kumasowe yaya chikonzero chinoita kuti vasabvumidzwe kunamata nesu chinonzi ndechekuti ndandiwo vakauraya Jesu. Asi tikada kuzvicherechedza kuzvitsvaga tinoona kuti haasi maBritish akauraya Jesu haasi maAsians maChinese vakauraya Jesu wakatourayiwa nemaJews mazvinzwisisa saka izvozvo zvine zvazvinoratidza kuti namatiro edu aya akazara nema mweya mutsvene utaura nhasi pano masangano awandisa pamubva pano na9 o'clock ukaenda pamberi apo panguva imwe chete zvinenge zvitaurwa zvakasiyana asi mweya mutsvene mumwe chete sati kuti aiwa iri Bhaibheri remuromo iri rine nhema nokuti panguva imwe chete rinotaura zvakasiyana asi ari kuSouth Africa akavhura John 3 verse 5 muno muZimbabwe akavhura John 3 verse 5 tinoda kuti mazwi ati kutaura mamwe chete saka Bhaibheri ishoko raMwari rezvokwadi rinorarama ndinotenda muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe izvaida muripo muchizvionera paMinosefo asi anyway mucomment section ndo mamuchataurawo mafungiro enyu tichienda kumberi nemubvunzo ndaita rombo rakanaka nhasi ndafara zvisingaiti ndine mufaro wakawedzerwa kudarika mafariro ari kuita wandashanyira zvisinei ndine nyaya mambo yamambotaura yekuti baptism or Jordan zvinofamba sei nekuti kumasowe uku kwedu kuchishanuka handisati ndainzwa nyaya yekunzi unononyikwa mumvura kunzi wabhabhatidzwa kana kunzi wabarwa patsva saka ndinokumbira kuziva kuti zvinofamba sei nevamwe vangade kuziva futi kuti iri sangano iri sei risingabhabhatidze uyezve sei imimi makutaura kuti rubhabhatidzo kuvaparidzi vaJesu ndizvoka ruriko ndinotenda ndichinamata kuchishanu ndofunga tiri tose taibatsirana kuparidza tichiti Jorodhani rakamiswa kare kare
kana roitwa inyama basi, asi ndinoriratidzwa rimire kudenga. Kana muenda kuno Jorodhani, endai munoziva kuti muri kunonyikana nekugezesana mumvura musina chiriko, hakuna chinonzi Jorodhani. Ndo fundiso yatakakura mairi tiri kumasowe, tichiudzwa isusu kuti Jorodhani remanzwi, Jorodhani yera. Kuroti ukangotaurirwa chete ukangoparidzirwa watojorodwa. Saka dzidziso iyoyo ndakaitora kuDoctrine reChurch. Ndabva ndati ko iye muridzi wevanhu Jesu Kristu anova ndiye watinotaura anomboti kudii nenyaya iyoyo. Saka ndakaita sarudzo kuti ndoda Jesu here kana kuti ndinoda Johani. Nokuti Johani haasi Mwari. Amen. Akatumwa naMwari. Asi kachitaura Jesu tikutaura Mwari. Saka isarudzo manje kuti uri kudani Mwari nemunhu. Saka ndakanzvera kuti nditsvaga kuti iye Jesu pachezvake. Ndakaona tsamba iri kuna John 3 ine murume anonzi Nikodimo wakaenda achinobvunza Jesu kuti mambo, mataura nyaya yekuti munhu akafanira kuti abarwe patsva. Kubarwa patsva kungave kuchirevei? Zvino ndine Bhaibheri rechirungu, ndingada kuti nditaure. Anzi Nicodemus said to him, how can a man be born when he is old? He cannot enter into the womb of his mother a second time and be born, can he? Then Jesus answered, most truly I say to you, unless anyone is born from water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. My God. So that Jesu pachezvake achitema akutora achiti uyu murau unonzi baptism, uyu murau unonzi Jorodhani, kana ani nani zvake asina kubhabhatidzwa nemvura haapinde kudenga raMwari Baba. Saka sekunzwa kwamurikuita manyorerwa zvakaitwa nemuridzi wevanhu iye Jesu mbune, ari kutokumikidza kuna Nikodimo kuti kana usina kubhabhatidzwa neJorodhani remvura muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene, kuroti munhu anogona kunyikwa mvura kamwe chete zvako achiburitswa asi muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Kana izvozvo zvisina kuitwa pamunhu anoti akatenda muna Mukristu, zvoroti kudenga raakativimbisa auende. Saka nemakore esataita chinamata kuchishanu nemakore amaita, kana musati masangana neJorodhani, murau waJesu wakanyora iye mbune, sazvakwa muri kuti munoda kuteera Jesu here ana vaMwari kana munoda kuteera Johani. Nyaya iri panapa ndeyekuti kunyange tikati Johani mutumwa asi haasi Mwari, patinonamata ngatiparidze Jesu tisaparidze Johani. Titeedze mirau yaJesu kwete mirau yevanhu kana yaJohani. Saka Jesu wakadzidzisa achiti ani nani zvake asina kusangana neJorodhani remvura, kujorodwa nemvura nemweya mutsvene, kudenga haazoenda. Ndinotenda. Mashoko makukutu, ndabva ndafunga mai Chisamba kati mashoko makukutu anonwisa mvura. Ndiri kunzwa zvimwe zvinhu zvandanga ndisiri kuziva. Ndovimba kuti nemi mune zvamuri kudzidzawo zvamamusiri kuziva. Right, ndakuenda pamubvunzo wokupedzisira. Ndauya ndakavagadzirira mubvunzo awo. Ndifunga kuti wanga uri kuziva ndemubvunzo, ndazonga kuti baba ndine zvandinoda kukubvunza ye. Right, tine nyaya yeSabata. Sabata iyi ndoya ndoda kuziva kuti inofambiswa sei kusangano renyu ramuri, nekuti iri sangano reangu handiri rinoti Justin inotanga ne12 tichienda China kuzosvika munhatu dzeFriday. Saka ndoda kunzwisa kuti Sabata iri rakasiyanei nerenyime, noti kune chisi neSabata. Ndopa ndoda kuziva kuti zvinhu izvi zvakasiyana papi. Nekuti vamwe vanotaura vachiti Friday ndio inatofanira kunamata isu wekuchishanu, kureva kuti Saturday kana Sunday atinamate.
Saka andizive kuti ipapo munogona kunditsanangurirawo here baba kuti tinopafambisa sei uye zverenyu sabata muri kuribata papi? Ndinotenda. Ndoda kupindura ndisinganyanye kurasika pana Johani. Alright. Sekuti ndiye wati kutaura nezvake samutumwa. Amen. Johani tichimutaura kuchishanu. Panotaurwa nyaya yezuva reFriday. Johani umwe chete iye same founder tichimubata kumugovera. Anotaura zuva reSaturday. Alright. Kumanzwisisiro angu inini Johani pawakatanga uchinamata Friday akazopenyerwa kana kuti akazoita chizaruriro akaona kuti ndakanyepa. Alright. Chirega ndiise chokwadi ndo chikonzero zvisina nguva yakaenda kure. Kuti 1931 ari Friday, 1932 akutoti Saturday. Ndirimboti nini anga averenga magwaro kana kuti anga averenga Bible. Alright. Tinoda kuti nyaya dzedu dzisanyanye kubva muromo dzinge dzine uchapupu hwemagwaro uri mazvirwa zvakanyorwa. Tikaenda pana Exodus 20. Exodus 20 pavhesi ya8. Bible randinaro nderechirungu. Alright. Rakanziro remember the Sabbath day to keep it sacred. You are to labor and do all your work for 6 days. But the 7th day is a Sabbath to Jehovah your God. You must not do any work, neither you, nor your son, nor your daughter, nor your slave man, nor your slave girl, nor your domestic animal, nor your foreign resident who is inside your settlements. Saka kureva kuti murayiro waMwari uri kuobserva zuva reSabata. Alright. Rinova rakazoobservwa zvakare naJohani aenda kunonamata kuSaturday. Abva kuchishanu aona kuti apa panga pasina kuti twaso. Amen. Ndakuchiya pamanzwi amataura ekupatsanura chisi neSabata. Kumanzwisisiro angu patinogona kutanga taenzana tose ndepekuti pataiparidza pai. Chisumuka taisimuka tichiparidza toti Johani akachiva tsika neunhu hwemadzitateguru edu. Wakachiva tsika dzedu vanhu vatema. Sando dzakati tsika idzodzo dzirambe dziri matiri. Ndizvona? Ndizvozvo. Chokwadi. So ina handingati anga atumwa kana Mwari achiuya kuzochiva tsika dzaiva mumatiri. Nokuti tsika dzaiva matiri urombwa, madivisi, kunamata madzitateguru, kunamata vakafa, mangoromera nezveshe ndo tsika dzanga dzirimo. Saka kana akuya achizochiva tsika dzanga dziri matiri, saka anga avingei kana zvanga zvagara zvichiyemurika zvatanga tiri matiri. Saka pakuchiva tsika dzanga dziri matiri ndopaakabva achiva nezuva rechisi. Saka zuva reFriday ramunamata rere harisi Sabata. Asi izuva rechisi chamambo. Alright. Zvekuti mambo nemasvikiro edunhu aitotaura kuti zuva iri ndo zuva ratinoita chivanhu chedu. Hakuna munhu achatenderwa kuenda kumunda kushanda kana kudii. Ndiwo mazuva anenge achifamba mhondoro, anenge achiita zviyera-yera. Saka tofanira kugara mudzimba kuti zvikaranga zviite sei zvifambe zvakanaka. Amen. Saka tanga wadokta system yezvikaranga izvozvo tichipfuurira mazviri. Saka muchidimbu chinamato chedu chekumasowe chekuFriday ndingachisamarize ndichiti inzira dzemapira, mashave, midzimu nechivanhu chedu chakangochenurwa zvishoma chabva chapfekerwa magemenzi. Kuti chinzi chachinamato. Asi chikaranga chedu chakare ichocho ndo chikonzero muchiona kana paita nhau munonzienda unopfugama pamwacha. Namata wakabata mwacha. Tora shizha remwacha. Namata ibhora wamwacha neshamhu. Mashizha wayakwidibira pasa ndiwo tora enda unoshandisa. Enda unotora bute, vamwe ndoshandisa bute. Zviyo njera. Maduri, matswanda, migoti,
inoshandiswa mbiya makati anoshandiswa tsika dzanga dzingori muchivanhu. Saka chisi kana kuti chivanhu. Saka Saturday now isabata ndizvona. Saka sabata haisi Friday. Izoenda yemushonambura muzoti muri kunamata mutsika yechivanhu, mukunamata muzuva rechisi, hamusi kunamata muzuva resabata. Ipapo kune sabata rimwe chete rinova zuva remugove. Handina kurambana nazvo kazhinji nekuti ndiri kurangarira ndichigara kumusha, mukwerera waitoitwa musi weFriday wekuti mvura yaramba kunaya unonzi tikuenda kumukwerera tonorovera ngoma pasi pemuhacha. Imwe nguva kaitoti tisati tatoparara mvura yakutanga kutodonha. Saka ndinenge ndine kakunzwisisa kandiri kuita. Ameno muri weZimbabwe kana muine manzwisisiro ose andiri kuita, ndichazonzwa mucomment section kuti muri kuti kudii. Ndatirika ndifambire murume uyu sezvo papa ane nguva ndichipesana naye kusvika ndazomuwana. Saka vanga vari kundirairidza maererano nechitendero chavakunamata cheJohani Masowe vaparidzi vaJesu. Saka baba ndinomwe mubvunzo, nguo munopfeka dzakaita sei? Uyezve munombera here? Muri kuridza hosho here? Mune isusu tinoti mavhesi, mune enyu here amuri kuimba ikoko kana kuti zvakamira sei? Isu tinoimba nziyo dzaMwari dzinorumbidza Mwari. Tine kumwe kuimba kwatinoimba kuMasowe kuya kwekuti ukatora nguva wakagara pasi unofunga kuti zviri kurevei. Semenza ndisonongora ngoimba uchingoti Denimero baba. Usvika kuti Denimero wacho chii? Ndiani? Tine mavhesi atinorumbidza, mavhesi kana kuti nziyo dzoti munopedza sangano rese muchiimba Ginatsio, muchiimba Andrea Chiremba Mikiri, Chiremba Maikoro, Chiremba Mambo Peter. Ko Jesu tikutaura rini? Tikumuimba papi? Kufa kwake nekumuka kwake, nekuti achadzoka. Saka muchidimbu pakuimba kwedu nekutaura kwedu tinoona kuti tiri kutaura zvinoreva here, zvinonongedza vanhu kuna Jesu, sekuti tiri vaparidzi vaJesu. Jesu zvakare rudo. Muenzaniso wekushaya rudo wandakamboona rimwe gore. Imimi mukaita jambo ranetsa kana ngwendere nezvinhu zvanetsa kusangana kuya munonzi endai munotora zai kana mbiya toda kurasirira pamuri netsono zvobva zvaenda zvonoputsirwa pamharadzano. Zvaputsirwa pamharadzano zvikunzi jambo nemunyama zvibve pamuri, achapfuura nepamharadzano ipapo ndiye anofanira kutakura nazvo muite free. Samunondo uchenjerwa Satani, nokuti Mwari kana achikudhilivhai imimi anofanira kukurapai dambudziko richipera. Amen. Asi zvikanzi zvichamborasirirwa zvichabva kwamuri, zvoiswa kuimba kwabamnini, zvoiswa kwamai guru, go back to sender, zvakudzoserwa uku. Izvozvo zvinoratidza kuti papereredza rudo. Tinokutendai baba. Aiwa, tinotenda baba. Muri weZimbabwe ngatisanganei pachikamu chidiki chiri kutera chasara. Ndine mubvunzo wandoda kuvabvunza. Muri weZimbabwe makambondibvunza mubvunzo iwoyo, vamwe ndakavapindura asi vamwe havana kunzwisisa maererano nevhesi randakaimba. Murume uyu ndo waida vhesi iroro zvakanyanya. Ameni. Yeah. Amen. Pio.